See you soon. I'll be back. Vakanyatsotaura katetezuva pane kuti I will be back. Musouya vari muchipatara vakanyatsoti ndiri kudzoka hezvoko vadzokaka namwari namwari tinochiona gore rino. So Zuva Habane's clear back at our evidence Chihera was not in so many words but so many actions. Actually, it was a classy kind of clear back. If you're a bit slow or a bit dumb, you wouldn't actually catch the bullet that's coming right at you. Because it was super subtle indeed. Very, very subtle.
government. Munde padzire kusumudzira mastandards andinawo iwaya. Tarira iko zvinondo pandora semadhimona angu apa. Ndibatsire iwo ndibudirire sevamwe. Ndiwanikwe ndichakwizira pane zvandinazvo izvi. Nokuti kwai zvinonyadzisa. Nguva yese ndiri kuti ndiri kugona. Ko heya nichidhoma chekwa chivi. Ndakangofanana nenjuzu. Handina chandinacho. Ndibatsire hama dzangu. Thailand, Phuket, Bangkok, Hollywood, USA, United Emirates, Dubai, Venezuela, Italy, Roma, 2016, New York City, Italy, Roma, 2019, Paris, Italy, Roma, 2020, Paris, 2020. Madrid, Espanol, 2020. Kenya, Zimbabwe. Last but not least, United States of America, California, Los Angeles. In advance.